President Mnangagwa is in trouble again. Azvina kumira zvakanaka. Nyaya yeindependence yanetsa iyi. Tumela makulu nasangana nemi nhasi pari paKulian TV. Kana uchinge tongosvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare, nekuti panapa inini nyaya ndinoita dzekuuya nadzo zvekutodaro. Right, mure Zimbabwe nyaya iri panapa ndeyekudai so. President Emmerson Mnangagwa vakasenda a message pama social platforms avo vachinyora nyaya dzeindependence vachiti 44 years of independence on this special day. Let's reflect on our journey, honor our heroes and celebrate the journey we are on to a stronger, more prosperous Zimbabwe for all. #Independence Day together we rise. Ndo mashoko akanyorwa na President Emmerson Mnangagwa pa Facebook pavo nepama social platforms avo. Asi nyaya iyoyo haina kuperera ipapo, nekuti munongoziva maZimbabweans pese panoitika zvinhu kana kuti pano appear President Mnangagwa vanenge vane anything chekutaura achishayikwe. Right, panapa ndabvira tanga kuona macomments angari panapa handege ndatura kapu yemvura ndakambomwa ndikatoona kuti regedza ndimboya tionesane panapa. So as for I don't see any progress, I even confused cause there is no direction here, no jobs, and I could go on and on. I only celebrate the lives of the heroes who died fighting for my freedom that is being taken by the leaders of Zimbabwe. Murumanzwa mashoko acho ari kubuda ipapa magaramoyo chap. Mwakati keep enjoying your freedom Mr. President, and when the rest we are suffered more than enough. Mumwe warikutati imimi netimu renyu ramunoshanda naro celebrate zvenyu isusu kuno kuti tiri pama 1. Mumwe akati nothing to celebrate, say we are suffering while you are enjoying with your relatives. There is nothing for us to celebrate. Muri kunzwa mashoko ataura nemumwe hanzi mimi muri kudya nemhuri yenyu asi isusu hatina chekupemberera chacho. Mumwe akati nothing to celebrate bra. We are still struggling in our countries because your cabinet, is better to say I'm celebrating Independence Day with my family and your relatives. Mungu hanzi mongoita one team renyu raunoshanda naro nehama dzako zvinanongoti inini ndiri kupemberera kusununguka inini nehama dzangu nevandoshandidzana navo. Mumwe akati most Zimbabweans with serious illness in Mashonaland West now go to Zambia for healthcare, where the Zimbabwe government allows them to be treated freely. That same Zambia that Zimbabweans used to laugh at. Yet Zimbabwe doesn't have a single working radiotherapy cancer treatment machine, and yes, only one maternity theater built in 1977 by Ian Smith at its biggest hospital in Harare. Well done Zambia. Tukuona zomwe mukuchita piliza kuzinda bwino machita bwino ndo ari kutaura zvazvo pesa achinyora nemutauro wekuzambia. Mumwe akati for a common person in Mutoko or kuwadzana, celebrating this day is like kufarira kuzorwa mafuta pamuromo yenyama yausina kudya. Mr. President, 3/4 of your so-called citizens are suffering kutambura zvekurevesa. So much celebration mean nothing to more than half of a population, honestly speaking. Mumwe uyu ari kutaurawo zvinhu zvaari kuona. Mumwe akati what independence? We are celebrating. Zimbabwe was transferred from the hands of white minority imperialists right into the hands of ZANU-PF mafias. We were better off under white rule than under your stupid, greedy, selfish administration. Zimbabwe is not independent until we topple you and your ZANU-PF. You see, muri kuona hasha dzevanhu dzevaringoningina vakatoona pekutobatirawo mukuru wenyika ipapo. Vamwe vakati vakafira mahara vanhu ava, ndofunga vanenge vachitoshaya kuti mukupemberera kuti imi mutungamiriri mudye nemhuri yenyu sekupanana zvigaro zvamakaita here baba. Munobowa zvenyu. Mumwe uyu umwe akati one leader akaita politics dzitaurwe pasi pebridge, pasi pemiti kudhara kwakanga kusina yese iyoyo. 2030 munenge muchiripo happy new age Zimbabwe at 44. Mumwe uyu ari kutaurawo zviri positive, ari kutenda President Mnangagwa anzi nekuti makangobvumidzwa vanhu kuti vakwanise kutaura politics pese pese zvineka kuningirana. Ipapo zvangu ndinoita wakakubvumirana naye munhu mbijana, because tikada kutarisawo zveshowa vanhu vakambobvumidzwa kwakutaura zvasiyana nomugabe wekuti ukuzwa ingotaura zvimasiya something zvakangozara pese pese autoziva kuti unongogara nani musiya something. Chero mukadzi wako wakaroora angononga atori musiya aigonotongokunyodza, you see. But iko zvinezvi zvanani kuti makungobvumidzwa kutaura ndo zvaari kutaurawo comment according no comment iri panapa yangwe ndangoita wakakubvumirana naye ndosaka ndaiona panapa. Mumwe akati muri dambudziko shuwa, hamuzive zvekuita nenyika chimbopai vamwe pamwe vamurasika vanhu vakahwira rusununguko havana
kurwadziwa, kufanira kurara. Kasi munhu anongoimba ndiyo achakupotisai mune hirosi wondo chimutauro chake chiita kundivhenekedza nyora ndikutry kutoningina but manyorero acho azoitwa but anyway ndatry by all means kuti nditry kuda kunzwisisa nezvaari kutaura izvozvo but angoriwo pakutsoropodza kuti haikwa hazviko izvi. Mumwe ari kutaura kuti no, it's never a happy one. Check where we are as a nation. 44 people have lost dignity as citizens of Zimbabwe. Home and away, you can't provide basics like roads, water, electricity, living wages, and medical care. So, this blood independence is for few individuals. Meanwhile, the state is in shame. Mumwe uyu mwakati yava nechiremerera tichikura haiko zvinezvi haiwaudza ngonharo zvenyu zvekungonzi takungonzi idipfe zvemazuva ano zvakubohwa izvi. Mumwe wataura maonero ake mwakati happy independence Zimbabwe but chibvai mauraya nyika and we are staying in foreign countries because of greediness and misgovernance. Mumwe uyu ari kutaurawo akamirira isusu vanogara kunze kwenyika dza chibvai papa mandikirikina makakanganisa makauraya nyika takutogara kunyika dzevamwe dimi mukutadza kuita basa. Mumwe akati independence day no jobs, those with jobs not getting paid. Zimbabwe was liberated by ZIPRA and ZAPU, not ZANU-PF or ZANLA. Enjoy Joshua Ngomo benefits. Mumwe akati nothing to celebrate because millions of Zimbabweans flocking into foreign countries looking for jobs. When Mnangagwa you destroy everything left by Ian Smith uri dictator mdara iwe, you are not even voted into office uri kutonga nedemo. So there is nothing to celebrate at all. Mumwe akati what independence when you people are being attacked for exercising their political rights, when their homes are being demolished, or we must change the meaning of independence. Mumwe uyu hanzi muchipazirwa dzimba muchitoroverwa kuita marights enyu mimi makuti independence yei. Mumwe wazvikanzi you people have every reason to celebrate this day. You stole our liberation. You have made the blood of liberators meaningless to us. Celebrate it for as long as it lasts. Your day is coming. Mumwe uyu zvikanzi umwe akati this was Shona independence. None of Matabeleland people is celebrating this ZANU-PF nonsense. You are now captured by Chinese. Loot the state. Mumwe uyu muri Zimbabwe zvinhu zviri kutaurwa panapa nevanhu ava zvakawandisa. Tikada kutozviteedzera zvese hazvipere, unongoziva zvinotaurwa navanhu hazvipere, but ndiri kuona kuti ma1 vanhu vazhinji havana kufarira independence, but tikada kutarisa mhomho zhinji iri kupopota iyi imhomho iya yekuti haina kukwanisa kuenda kwaipembererwa independence iyi. So vari kungopopotawo vari kwavanga vari ikoko nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Vari kutaurawo side ravo inoziva kuti munhu wese munhu anofanira kunzwika zvaari kutaura, zvaari kuchema nazvo. Muri Zimbabwe inini ndauyawo nayo nyaya panapa pachannel yenyu yeCoolian TV. Munoziva kuti inini I will never disappoint. Nyaya idzi ndinodzibata zvekuti wega unogutsikana. So kana uchinge watanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ukomenta, ulike, ushare, ndioramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Zviri zvanhasi, bye bye mfeso wangu.